Verse 8. Ipapo Abrahama akati kuna Loti, nharo ngadzirege kuvapo pakati pangu newe napakati pavafudzi vangu navafudzi vako, nokuti tiri hama. Tongo tena marima alifanana tabuya ndokuda kushukura Mwari kuti tiri pamwe sikura kushukura Mwari kuti ne kudana kuti kadano nako kuna Mwari mumwe ari Ishe mumwe ndiye baba wao sakonso pawose uye ari muna wose takadani ngokutenda kumwe kuri babatizo rumwe uye takadanwa mumuviri mumwe pamutara chiti nomweya mutsvene takababatizwa mumuviri mumwe nechivavarirwa chokunamata kwakaitwa naShe Jesu Kristu achiti ngavave vamwe sesu tiri vamwe. Amen. Saka patarava panotaura pamusoro pekutsvakwa kwerugare. Rugare runokwanisa kuvapo nokuda kwezvikonzero kana nokuda kwezvizhinji zvingavapo zvinoita kuti pave norugare. Rugare runokwanisa kuvapo nokuda kwesimba. Toti panyika pane nyika zhinji dzakasiyana, saka panokwanisa kuva nekunyarara nokusarwisana. Toti kana nyika imwe iri doko, toziva panyika pane nyika dzatinoti masuper powers. Pane nyika dzirimwa tinoti mufirst world, koita dzimwe zonzi pasi pasi apa muthird world. Saka tikada kutora nyika imwe third world toienzanisa neimwe nyika ingava super power. Nyika iyi iri pasi haigone kungotaura kana kungodena super power, kwete nekuti haina mashoko ekunyomba nawo kana kuti haina zvaingagona kuita kuti ingova nyomba kana kungova dena. Asi chinoita kuti isadaro ndechekuti inozviziva kuti kana zvikazoshata hatigone kumira pano. Zvinongodaro kunyange pavanhu. Panokwanisa kufana kungoteerera, panokwanisa kufana kungoitawo zvakanaka zvisingakonzereswi nekuti ndiita zvakanaka ndoda kuti ndoda kuitira zvakanaka ndiita zvakanaka, asi ndoda kuti ndinotya. Andi munoona Jacob achibva kwaRabhani achienda kunyika yababa vake akanamata kuna Mwari akati, mukoma wangu Isau unouya, saka ndinomutya. Kutya kwaakaita kwaaita kuti aparadzanise mhuri yake, vamutungamidza vamutevera. Kutya kwaaita kwakaita kuti amutumire chaakati chipo, handiti akasarudza makwai, mbudzi, nzombe, akati endai mukamasvika nemukuru wangu Isau mumupe, muti munun'una wenyu unouya. Chachiri chipo chakanaka, asi chisingakonzereswe nekuda kwokuti waida kumupa chipo, asi nekuti waitya. Asi patarava pano panoti Loti hapafaniri kuva nenharo pakati pedu, hapafaniri kuva nokurwa pakati pedu, nekuda kwokuti tiri hama. Saka nokuda kwenheyo idzodzo dzinofanira kupedza, kunyangwe kupesana kuripo, kunyangwe nharo dziripo, kunyangwe kusaonerana kuripo. Asi Abrahama anotora chipimiso chinofanira kuunza kuyanana nokuva pamwe nekusarwa
nekusataurana mashoko akashata, nekusafungirana zvakaipa, anoti nokuti tiri hama. Panheyo zvekuti tiri hama, ngativei norugare. Nokuti tiri hama, ngatiregei kurwa. Nokuti tiri hama, ngatiregei kunyeyana. Nokuti tiri hama, ngatiregei kuitirana zvakashata. Panheyo idzodzo noti ngatikangamwei zvose zvingavapo. Ngatishandisei ukama hwedu kuti huve maruramire ekupedza zvose zvingaunzwa nokuda kwezviitiko zviri panyika. Nokuti hazvii zvose zvatosongana nazvo, hazvii zvose zvinouya pakati pedu zvatinokonzeresa isu, asi pane zvinongomanikidzira zvinounza kusawirirana, zvinounza kusaonerana, zvinounza kusanzwisisana, asi hazvirevi kuti zvinofanira kuva izvozvo zvinova musimboti wokuita kwedu. Ngatichinotsvakai chinokwanisa kutibatanidza. Abhurama ari kuti nokuti tiri hama. Ishe vatibatsire. Ati kubhuku yaMapisarema. Mapisarema 133. If you can just read the whole chapter. Mapisarema 133. Tarirai kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare, zvakafanana namafuta anokosha ari pamusoro anoerera pandebvu, idzo ndebvu dzaAroni, anoburukira kusvikira pamupendero wenguo dzake, zvakafanana nedova reHemoni rinoburukira pamakomo eZioni, nokuti ndipo Jehovha paakarayira kuropafadza kwake, ndiwo upenyu husingaperi. Amen. Now, kana tava hama, kana tava pamwe, kwete nekuti iwe neni tinondowirirana pakuti tine mari, kana kuti iwe neni tinondowirirana pakuti tine mutupo umwe chete, iwe neni tinondowirirana nokuda kwokuti tirive chiyero chapamusoro, kana kuti nokuda kwokuti hatisiwo vanhu vanoonekera pakati pavamwe. Totsvaka grouping idzodzo dzekuti vane mari, vane zvinhu zvavo, vasina, vakadai vova nekuunganidzwa kwavangava nako. Taona kuna Genesis, Abrahama wati handizvoba, ati nokuti tiri hama. Amen. Zvoti zvino zvakanaka sei kwete vane mari, zvakanaka sei kwete vanotambudzika, zvakanaka sei kana vane ukama vachigara pamwe norugare. Kana chinovabatanidza huri ukama, kana chinovabatanidza kuri kuvavo vamwe pakutenda. Nekuti rugwaro rwati tarirai zvakanaka sei uye zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe murugare. Amen. Kana rugare rwedu rwuchivapo kwete nekuti kuno rugare koga, asi nekuti tiri hama. Kana ukama hwakutipa kuti tive norugare, kunyange zvinobvondora zvikakandwa pakati pedu, but towanikwa tiine rugare, kwete nekuti hatisi kurwadziwa. Zvingadaro zviripo kukwesherana kwatingaita kungatipa kurwadziwa, asi zvakanaka sei kana tichingova pamwe murugare nokuda kwokuti tiri hama.
izvozvo zvanzi zvinofanana nemafuta aizodzwa Aroni. Mafuta iwayo aitendera Aroni uye aita kuti Aroni akwanise kunopinda munzvimbo tsvene-tsvene. Mafuta iwayo aita Aroni akwanise kushumira Mwari. Izvozvo zvinofananidzwazve nedova rinobva kumakomo eHemoni. Zvinofanana zvekare kunyangwe nedova rinobva mumakomo eZion. Izvozvo zvinounza ropafadzo uye zvinopa upenyu. Amen. Upenyu zvinoreva continuity, kupfuurira mberi. Upenyu zvinoreva kuendeka. Sezvakarehwa namapisarema chapter 1 kuti wakaropafadzwa asingagari panzira dzavanodada nevanoita zvakaipa. Wakafanana nomuti wakasima pahova dzemvura. Iwoyo haushandi mashizha awo. Amen. Unobereka zvibereko zvawo nenguva yawo. Nokuda kwokuti wakagadzikwa mune simba rinorwisa kuoma. Wakagadzikwa mune simba rinobvisa chimiro chokusanaya kwemvura. Wakasima muhova dzemvura. Pane ukama, pane kubatanidzwa kwemidzi nesimba roupenyu. Izvozvo zvinoita kuti hazvinei zuva ringapisa, hazvinei kungaitike drought, hazvinei kungaoma kunze. Pane chakabatanidza chinounza upenyu, chinounza that continuity, kupfuurira mberi, uye chinounza kuberekwa kwezvibereko zvakafanira panguva yakafanira. Ndokunge takabatanidzwa noukama hwoumwe pakutenda. Zvinorwadza zvinouya hama, zvinokanganisa zvinouya, asi hama mitoro inorerutswa kana pava nethat principle yebrotherhood, yeumwe hwoukama. Amen. Mabasa chapter 2. Amen. Ngatirave verse 42. Mabasa Apostle chapter 2 verse 42. Vakatsungirira pakudzidzisa kwaApostora napakuyanana kwavo napakumedura chingwa napanyengetero. Vanhu vose vakabatwa nokutya zvinoshamisa zvizhinji nezviratidzo zvikaitwa naApostora navaitenda vose vaiva pamwe chete. Vakati zvinhu zvose ndezvavose. Vakatengesa pfuma yavo nenhumbi vakagovana navose mumwe nomumwe paakashayiwa napo. Zuva rimwe nerimwe vakanga vachitsungirira mutemberi nomwoyo mumwe, vachimedura chingwa mudzimba dzavo, vachidya zvokudya zvavo nomufaro nomwoyo wakanaka, vachirumbidza Mwari, vachidikanwa navanhu vose. Ishe akawedzera kwavari zuva rimwe nerimwe avo vaiponeswa. Amen. Now, tuone scenario iri pano pakereke yokutanga. Pakatanga kuratidzwa simba romweya mutsvene, vanhu vachitaura nendimi. Vanopupura kwazvo kuti vanhu vari panapa havasi vese vemujerusarema muno, havasi vegarireya sevamwe vanotaura, asi kuti tikubva kunzvimbo dzakaparadzana. Vamwe Pontiyo, vamwe vanobva Alexandria, vamwe vanobva kwese kwavaibva vakanga vauya kuzonamata. But pane chakaitwa naMwari nokuda kwokuvapo kwavo pamwe chete. Now, kuuya kwaJerusarema, vese vakanga vauya vanga vasina kuuya
tourism vanga vauya kumutambo wepentecost. Saka pane chavaitenda, pane chavaitarisira, uye pane chavaida kunyange mukusaziva kwavo kuti pentecost yavakanga vawira yakanga ichingova mumvuri wepentecost iri chaiyo. Nokuti mutambo wepentecost now taakutaura pamusoro pemaPentecostals, pamusoro Pentecostal church, pamusoro pePentecostal experience. Kuti Pentecost hazvina kuuya nekuti mweya mutsvene wanga wauya. Pentecost yakagara iripo, waiva mutambo waiitwa mashure memazuva ePassover. Saka chakanga chaunza vanhu zvekare, mukatarisa pane chinhu zvokwana kuunza vanhu chinoita kuti Mwari kunyange mukusava nokuzara kwokuziva zviite kuti Mwari avepo. Mukusazara kwokuziva varume vaviri vaenda Emmaus vaitaura pamusoro pekuti waifana kutikwanisa zvino wafa dambudziko iri razviitika, but vaiva nehanya nokuti chiitiko chakanga chaitika. Saka kuva nehanya ikoko kwakaita kuti Ishe afambe navo, akasafamba nevazhinji vese vakanga vachifamba mumugwagwa iwoyo. Saka pane zvinoitika hama nenyasha dzaMwari. Musimba ino kana muchikamu chokusazivawo, asi paine chido chechivi chaicho Mwari charinga achiita. Izvozvo Mwari pane zvaanoita nesu. Andinoona. Saka pano vanhu vakanga vauya vachida kuuya kumutambo wePentecost. Mwari achibva azadzikisa Pentecost yechokwadi mune avo vakanga vachazozviziva kuti mweya mutsvene unouya. Handi mutsvene vakanga varipo munzvimbo iya. Ivo vasadywa nomweya mutsvene. Vamwe vese vakanga vakapoteredza vauyawo vakachiona zvakanga zvoitika, zvikaita kuti Pita zvino atanga kuparidza. Pakaparidzwa naPita vakabayiwa pamwoyo, vanhu vakatendeuka, vakabhabhatidzwa, amen, vakazadzwa nomweya mutsvene. Nokuda kwaizvozvo pakazova neumwe huri hwechokwadi hwakakwaniriswa nemweya wechokwadi, mweya mutsvene wavazadza. Zvakavapa kuva noukama, amen. Ukama hwavo hwanga hwakasunganidzwa nesimba rebhabhatidzo yomweya mutsvene hwavakanga vagamuchira mashure mekunzwa nokugamuchira shoko raMwari. Nokuda kwaizvozvo zvakavapa kusada kuti mumwe nomumwe apararika aende. Zvakavapa kuti vade kuva pamwe. Dhavhidhi woti zvakanaka sei kana hama dzigara pamwe norugare. Paul utaura achiti kana toona zuva raShe richiswedera tisarega kuungana kwedu, tisarega kuva pamwe. Pane zvinoitika kana tava pamwe. Ishe vatibatsire. Paracetamol nemapiritsi eBP akashaya basa, hama dzava pamwe murugare. Kwai nokuti kuchungirira. King James Version inachiti they continued steadfastly. Vakapfuurira mberi. I just like this word continue. Continuity. Amakupfuurira mberi. Upenyu kusava nechinhu zvinoti nhasi chaitwa mangwana chanekwa, nhasi chaitwa mangwana chafarirwa, mangwana chapuwa vanhu. Achina kupfuurira mberi. But apa vaiva nekupfuurira mberi, kwete kwokuti vane zinyekenyeke, but steadfastly. Zvakasimba zvavaita kuti zvimwe zvinhu zvive padivi vakwanirise ichecho chavaida pamusoro pekunamatswa kwaMwari. Amadai Mwari vakatibatsira tikasvika pachiemo chakadaro. Apo tinotsvaka neshungu dzemwoyo
semamukadzi wezasi akaisa upenyu hwake panjodzi achida kuti aende kunonzwa zvoukuru hwaMwari. Pane zvakadiwa naMwari pamusoro pedu, pane zvakashuviwa naMwari pamusoro pedu, zvakaonekwa naAbhurahama akati hama tiri hama, tinofanira kuva pamwe, tinofanira kuva nerugare. Saka pano hama dzauya pamwe, vaimedura chingwa zuva rimwe nerimwe, vaiungana vachigara padzidziso dzavaapostora. Nokuda kwaizvozvo hakuna hosha yakakwanisa kumira pakati pavo. Vanhu vakavada, kwete kuti vave nemari maningi, kwete vakanga vafunda maningi, asi kuti pane chaiitwa naMwari pakati pavo, chaivakwevera kuti vave vamwe. Shevatibatsire. Ama ndo zvinoitwa naMwari. Amen. Ndo zvinoitwa nomweya waMwari. Shevatibatsire. Azvirevi kuti hapana zvinokanganisa, zviripo, but zvinoda mweya waMwari. Kana munhu wakazadzwa nomweya waMwari, hazviri zvaungaitirwa kana kukanganisirwa. Zvinokupawo maruramire ekuti uyu yehama yangu, pane zvokuti takauya kuna Mwari. Ndinoda rimwe zuva kana taamudenga ndizova pamwe chete navo. Amen. Shevatibatsire. Ndochikonzero Mwari nenyasha dzake paakataura nomuprofita ari mubako muya, akati unotuma nechipo, uchanamatira vanorwara vagopora. Kana wanamatira vanorwara vapora, ukava wakatendeka. Amen. Ukava wakatendeka nokuda kwokuti hama pane zvinoitwa naMwari muupenyu hwedu, zvinoita kuti tikangamwe kana kuti tisabona kuti kunombovava naani pakudana kwaakatidana nako. Ndoshikonzera muprofita rimwe zuva Mwari akabudza achiti uchasangana nomuyedzo. Saka ari papuripiti achiparidza, pakapinda mukomana nemusikana, muzavarungitsika yavo kuti havagare zvatakaita izvi. Vanogara murume nonzvimai yako vanongogara pamwe chete ipapo. Hazvina basa vari kuona firimu, hazvina basa vari muholo vari kunzwa zviri kutaurwa, hazvina basa vari papolitika urari vari pai, vanenge vangogara vari tuti kudaro so. Saka netsika iyoyo muchechi ndo zvavanoita varungu futi, vanogara vakadaro. Saka mukomana nemusikana vakauya vakagara panzvimbo kuti vagara ichosvokora Mwari vavo tozvozokutamba zvava ipapo, vachibatana vachidii. Profita akavaona akati zvamuita zvinonaka, regai zvomunoita izvi. Havana kunzwa. Imi regai zvomunoita izvi. Havana kunzwa. Mweya waMwari wakadzaka nesimba rawo, ukati chitaura chaunoda chichaitika. Andinoona ndiye Mwari akamudza zuva rei achiti taura chaunoda chichaitika. Iye akati ndoda kuti dutu nemhepo nemvura yakunayai zvidzime, makore apararire, zuva rivheneka maminesteri akutevera, zvikaitika. Mwari amudza kuti taura, handiri kuvhima, taura chounoda kuti chivepo, tsindi dzounoda dzivepo. Akati okay, muno hamusi musango munogara tsindi, hamuna tsindi, asi tsindi ichabva nepapo, yomanya nepapo, yokwira mumutunhu, yoenda pabaziro, yojambira pabaziro, ini ndiri panapa ndoitura. Achingopedza kudaro, tsindi yakatanga kumanya, yomanya nepamutuyo, yopinda pabaziro, yojambira pabaziro, achibva aitura. Ichinona, achindoitora ichichuja ropa, kureva kuti haisi vision yaari kuona chinhu chechokwadi. Mwari iye akamudza akati vafana vari kutamisikanzwa, taura zvaunoda. Dai akati vafana tu ava ngavave makebheji tu, vakada vakachanda vakaita makebheji iva. Dai akati ngavarowe nehosha, vaite maperembudzi, vakadai vakaita ipapo. But akati tinokuregerera. Ama izvozvo haasi munhu anoita izvozvo. Izvozvo hazviitwe neni ndagumburwa, zvinoitwa nomweya waMwari kana wamunhu.
ndochikonzero muprofita akapiwa kuziva zviri mumwoyo yavanhu. Can you see? Muprofita akwanisa kugara kusheru kuofisi kusheru muparidzi womira pana pano achiti tiri pano taifanira tina brother Branham kuti vaparidze kuti zvakundikana kuti vave pano saka tichangoparidze ashandisa zita rabrother Branham kuti vanhu vazhinji vauya iyada kuti aparidze ndini. Brother Branham vakagara kusheru vanonyarara varipo vopedza service varipo votobuda vanopinda motikari mavo voinda asi vaikwanisa kungobuda nekuti vari kunyeko ndiri pane. Vaikwanisa kuudzwa nokuziva murangariro uri munhu achivanyepera uchiziva kuti ari kundinyepera. Kenisi waifanira kuva munhu aifanira kuti achingoti vanhu vanoita zvinhu zvenhando izvozvo vachingorohwa ivabofu tadza kutaura kuita zvakadai ani munomona asi nokuda kuita bhoni yesimba romweya mutsvene kana watiita vamwe hatishiyirani zvakaipa. Kemisika hatishiyirani marwadzo uyezve kurwara haizova nyaya inova yousahwira hwedu kutoita usahwira navarwere. Apa zvanzi mabasa makuru aiitwa navaapostoli. Havasi vanhu vese vatinge vachiita but vaapostoli. But vaapostoli vasingakwanisa kuzviita kana vanhu ava vasingagare pamwe nokunamata nokutsungirira nekugoverana. Ani munoona Ishe vatibatsire. Saka zvakanaka sei hama kana tikava norugare nokuti tiri hama. Ishe vatibatsire. Saka madekwana anotauya amen paneyo zvokuti tiri hama. Vanhu vaitibatsira zvotoita madekoni ano sezvo zvaiveri pakereke yekutanga vachimedura chingwa nokuyanana nokunyengetera zvive kupfuudzwa mberi kwokuita nokubata kwaMwari pakati pedu. Ndizvodi tive nemwoyo wakadaro, tive nehanya nechimiro chakadaro, kwete nekuti ndinokutaurira mashoko akanaka, kwete nekuti ndinotaura zita renyu zvakanaka, asi kuti nokuti tiri hama. Just because tiri hama uchanzwa zvakaipa zvangu, uchanzwa kugoniwa kwangu, uchanzwa kureswa kwangu, asi pane chinofanira kuti bate kudarika zvose zvingavapo ndechekuti tiri hama. Ishe vatibatsire. Kwai kana zvadaro ndopakarairwa naMwari. Now kana shoko takanzwa kuti then the Lord commanded. Akusi kuti Mwari akangotaura, akakomanda, akaraira. Amen. Kuratidza kuti pane simba ravakuratidza kudarika kunyange simba rokusika. Amen. Noti paakasika kuti zuva ndarire. But kana akurayira Mwari, a command haisi shoko rekungokumbirawo kana kungotaurawo. Handiti angava mutungamiri wehondo asi kuti haataure nemasoja ake anotaura nawo. Handiti asi kana akomanda zvadarika kunokutaura kwose, zvadarika zvimwe zvezvamungaziva nokuti munhu akanaka, aiwa ane mwoyo munyoro, ane zvinhu zvakanaka, but kana amira pachimiro chake chakomanda akukomanda zvadarika kutaura kwese. Saka Mwari wokusika kana akukomanda zvadarika mamwe matauriro ose angadai achitaura. Saka Mwari wakarayira akakomanda kuti ipapo pave noupenyu husingaperi.
Amen. kana isu taunganidzwa nokunzwa pamwe murugare rwake. Dai Mwari vakatibatsira tive nemwoyo mumwe, tive netariro imwe, tive neupo humwe, uyezve tive hama pakuva kwedu vamwe. Tingasimuka.